uyu ndo musi uri kunzi right now pasocial media ndo musi wakakanganiswa plani yese the former leader wenyika yezimbabwe vaRG Mugabe. This picture riri kutirira pasocial media ramuri kuona rana VP Constantino Chiwenga the former leader wenyika yezimbabwe. Panapa vanhu vari kufamba vachitendera vachiti musi uyuyu plani yanga ine RG Mugabe yanga rekuti VP Constantino Chiwenga akanga ari mukuru wemauto muna 2017 atori matomu kwete the current leader masodonzomnaka unobva subscribe like on the bell icon according to the address yabove showgezi yamuri kuona iri kutendera pasocial media ndizvo zviri kuitika. Panapa vanhu vari kuuya vachiratidza kuti they are copying up kune mashoko abom showgezi. Hatiri kuona mapictures ari kuchenderedzwa nethe Zimbabwean Cops amuri kuona the 2017 coup vanya vachiti the operation restore legacy was all about Chivayo vachiti the operation restore legacy yamuri kuona yakaya ikatora utongi muna 2017-2018 yakanga uri nhau yecorruption. Panapa tichiona kuti vana VP Constantino Chiwenga vakaita amistake sezviri zvichitaurwa panapa nana showgezi. Panapa vari kuti this operation restore legacy vanhu havaifunga kuti ndo ichabvisa corruption yanga iripo panguva iyoyo, asi yakanga iri nani pane corruption yavapo panguva ino zvichinzi yakanga iri another breed kana kuti another level or a hybrid yecorruption yatakuona yakuitwa nana Wikino Chivayo yokuti right now these guys havachanyari vari kutodisha out motor vehicles kune macitizens and people vamwe vatori influential, they're not denying the motor vehicles. Ndozvinyatsokuonekwa kunzi this operation restore legacy yanga isimboripo for national development, yanga iripo for zvigananda. Mutize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu muze mafungiro enyu. So subscribe, like, turn on the bell icon.